chimwe chinhu chinoita kuti gender based violence itadze kupera is because in most cases victims acho they are the people who pretend to be protective kune vanhu vari abusing them. And sometimes ukaenda unovaadvisa kuti enda kumapurisa musiyana naye, they are very quick to become defensive kuti it was a once off thing or he did it because anga vhiringidzwa nezvakati nezvakati. So it becomes a problem because when you want to make them see kuti no, this is unacceptable, they are the first stumbling block you want to face. They are quick to protect my abusers now. And this is yes, it's quite very sad. It's quite very sad because paunenge uchitry kuda kuti umuonese kuti ona zviri kuitika ari kurova and wese still unenge uchitonzwa kuti anomurova pamberi pevabereki. Vamweni vanenge varipo, vana tete vanenge varipo, vana baba munini vakatotarisa vachitoona sekuti it's something chitori a film or a skit or something to watch chekusekerera. Zvimwe zvinhu zvaunenge uchifanira kuziva ndechekuti vamwe vese ava kana murume wako aratidza kuti haakude, haana hanya newe, ivo vacho vanobva vangotora that same stance, havana basa newe because mwana wavo, mwana wekumba kwavo haanei newe. Apa kana uchinge wakuadvaiswa nevamwe kuti situation mamirira yakaita, you need to protect yourself, uchasvika pakuurawa, you become quite very defensive. I don't know why. Yeah, I think, but in most cases, kana munhu azobva that situation, ndo paanozotanga kuita acknowledge and come out and say, no, makabatsira, makandibvisa in this kind of situation. Because once you are trapped in a violent relationship, you end up thinking it's normal. Yeah. And my abusers are they make you feel good. They are indispensable. Hawakwanisi kuita live your life without them. Saka unopinda pa a dependence syndrome yekuti unofungidzira kuti asipo my life comes to an end. Saka it is up to us isusu wanenge ma observers sometimes to take the bull by the horns and say, in as much as what you are saying, I hear you are saying kuti unomuda and you love each other, but I think at some point nofana kuita take our part, go and report it. Go and report it. Let that monster sleep in jail once in a while, and in the process they will realize kuti this is unacceptable, and even my victims will actually thank us later. So let's not take their word, because their word kazhinji kacho inenge iri word really full of fear, really full of that dependence syndrome. Let's try to help them to realize their full potential and to realize who they are in their relationships. Nyange usina kwekuenda uchifunga kuti saka what's next, where do I go, zviri nani uzoitapo settle for something else, vanhu vanokwanisa kubatsira kana uchinge wabuda pachena kuti inini situation yandinayo haisi kunakidza. Ukangoona situation iri yekutukwa uchirohwa every day or each other day, there's no respect whatsoever, there isn't marriage yakadaro. Marriage inofanira kunge iri built on love, respect and understanding. And apana victim inozombofa yakarara panze because community inotouya ichikubatsira yaona kuti this is not acceptable. There's no way. Absolutely.